Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Maswera sei kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 33 years ekuberekwa. Nyaya iyi yakaitika mainge muri mugore ra2013. Tainge tichigara kune rimwe village riri kuBochum. Saka basa ratainge tichiita rainge riri rekurova cement bricks, cement blocks. Saka ndainge ndirini ndakatanga kubata basa iroro muvillage imomo umo ndainge ndatova nemakore 3 kubva zvandainge ndakatanga kugaramo. Saka basa rangu rakazotanga kuwanda, ndikazototanga kambani ndainge nditori nevashandi vangu vandainge ndiinavo. Saka ndakazosanganawo nevamwe varume avo vandakasangana navo muDendron. Ndainge ndichitoenda kubasa. Musi wacho ndainge nditori ndega because basa racho rainge rawandisa. Ndikati ndava kuenda kuDendron ndikasiya vamwe vakomana kuvillage kwatainge tichigara ikoko. Ndikabva ndaenda kuDendron ndakabva ndachizosangana nevamwe vakomana vaviri. Saka vainge vachingotenderera vari padhuze hiking spot. Ndikati vakomana muri kuda kuenda kupi? Nekuti panzvimbo apa pamakamira apa munokwanisa kuhakwa nemapurisa. Vakabva vachizoti ivo vainge vabva kuMessina, saka vainge vasisina mari. Vainge vachida kuti vange vachingokwanisa kungowanawo transport yekuti vange vachikwanisa kusvika kuPolokwane, then vozoona kuti voita sei kana vasvika muPolokwane. Ndikati pamuri vakomana pakashata, munokwanisa kungokaruka masvikirwa nechivheni chemapurisa mukasungwa. Saka kana kuri kunzi muri kuenda kunotsvaka basa plus muri kuti hamutozivi kwacho kwamuri kuenda kuti muchanoriwana here basa, handei chose inini ndinokwanisa kukupai basa. Saka takabva tachizoenda pamba ipapo patainge tichida kurova zvitinha zvedu. Saka tichirova zvitinha ndakabva ndachizoona kuti vakomana ava sezvo ndainge ndisina kumwe kwekuti ndaikwanisa kuzovasiya, ndokubva ndachizotaura nemuridzi webasa. Ndakaita wekufonera sezvo ainge asingagarimo muDendron, ainge achiri kutotanga kutovaka imba yake. Ndikati handina vakomana vangu vandiinavo, saka ndoda kuti vange vachimbogara pamba kusvika tapedza kurova zvitinha. Akati hapana chakaipa. Saka vakomana vakabva vachizotanga kushandisa kamwe ka1 room kainge karipo, kainge katori kamukuku. Saka takarova basa redu tikapedza, takaita about 2 weeks because takarova zvitinha zvakawanda. Murume iye ainge achida kuvaka imba yakakura. Saka tapedza kurova basa redu, vakomana vaya ndakavapa mari dzavo. Pa2 weeks idzodzo ndainge ndatovatsvakirawo pekuti vange vachigara. Vakomana ava vainge vari maNdebele but vakabva kunana Gwanda uko. Umwe wacho ainge achinzi Jasi, umwe wacho ainge achinzi Big Sean. Saka Big Sean ndiye watakazorova, ndo mazita andaivaziva nawo. Handina kunge ndakabvunzawo mafirst name zvekare nemasurname avo, ndaingoziva kuti pana Jasi naBig Sean. Saka ndakabva ndachizovatsvakira pekugara, ndikavatsvakirawo second hand chimubhedha, ndikatovatsvakira nechiTV nechiDVD. Ndikati vakomana, kuitira kuti musazoboekana kana kuri kunzi tinenge tisingashandi because basa rekurova zvitinha hakusi kunzi munorirova each and every day. Saka ndaitopota ndichitovabhadharira rent plus pamba pavainge vachigara painge pari pamba pemunhu wekuziva. Vakomana ava vakazoita sekunge vakangwara because vakazoenda vakabva vachizonoweldisa yavo mishini yekuti vange vachizoishandisa pakurova zvitinha. Saka vakabva vachizondibhita mukomanasha. Vainge vava kuti vakaenda kana kwatainge takambonoita basa vobva vanosiya zvimaflyer zvavo, vainge vava kutonditorera basa. Pandakazozviziva ndakangohaya motikari, ndakahaya chimwe chipikup chomumwe muchinda ainge ari wekumusha, ndokubva tachizoenda kuDendron. Saka patainge tiri munzira tichibva kuBochum tichienda kuDendron, Jasi akabva achizofonerwa
neumwe musikana I think ndiye akamufonera ainge achizviziva kuti tikuenda kunovarova because ndainge tichida kuvarova then itobva taita kuti vange vachitotama muDendron because vainge vava kunditorera macustomers angu. Saka tiri munzira kudaro iye Jasi akabva atongotiza kwava kutongohaika hameno kwaakaenda. Takasvika tikawana Big Sean ainge aripo pamba, takangoburuka chinyararire tikatongopinda mumba, hakuna akazviziva kuti chii chainge chiitika mumba. Ndokubva tatongomuisa chidhende mumukanwa make tikatanga kukinditsa munhu 2 bed. Takamurova ndokubva tachizomuisa mumotikari, takadira fuel mukoma mumotikari ndokubva tadriver kubva muDendron tikazonomusiya mukati muchakasara. Tava kutoda kutonodarika kuVivvo uku but tainge tichishandisa marodhi emumaPrazi ndokwatakamusiya ikoko. Saka ndizivi kuti akazosara akararama here kana kuti, but mafungiro angu I think kuti akazosara akararama because makore ose awa handina zvandainge ndichimbosangana nazvo, asi ndine hope dzandakazotanga kurota. Hope idzi dzandakatanga kurota ndakatanga kudzirota it was a couple of years ago. Ndo pandakarota hope achiuya kwandiri iye Big Sean achitaura nendevele ndisingakwanise kunzwisisa kuti ari kuti kudii. Saka ndakabva ndachizoenda kune vamwe madzimai, ndaenda kwavari ndikati madzimai ndo nyaya iripo, zvinhu zvakafamba zvakadai, ndine munhu wandakarovesa, takamurova. Saka takazongonomudhampa mumaPrazi, handizivi kuti achiri mupenyu here. Vakangotarisa mbiya yavo yenge iine mvura vakati ndiri kuona guva, ndokutaura kwavakaita. Vakati zvakawanda handisi kuratidzwa because ndabva ndakwidibirwa negumbezi kufesi kwangu, but vainge vati ndiri kuona guva. Saka handizivi mukomanashi plus hope dzimwe dzandinorota anongoya kwandiri obva atanga kuchema akandibata gumbo rangu achiti ndikuda kuenda kune hama dzangu, ndozvaanenge achingoita. Saka nyaya iyi mukoma handizivi kuti ndingaudza ani. Ndanga ndikuda kuti ndinge ndichiudzawo hama dzangu but ndinotoshaya pekutotangira kuti kana ndikada kuti ndige ndichiudza hama dzangu ndinotanga ndichiti kudii mukomanashi. Vanhu vachatongoti ndiri mhondika eni even though zvinhu izvi zvakaitika because ndainge ndichidawo kuti ndige ndichichengetedza business rangu. Dai kwanga kuri kunzi ainge akasiyana nazvo zvavainge voita zvekundibira macustomers angu, ndainge ndisitomborina kana problem naye, but vakada kuzviedza sekunge maclever too much. Kana mukazoposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma ava zvakangooma azvo vedu we. Anzi iye Big Sean takangomusiya tamudhampa musango. Hanzi nyaya yainge iri nyaya yezvidhina kuDendron uko. Pakaipa hadzisiridzo ngozi dzinenge dzonetsa here mumadzinza. Kana kuri kunzi kwenyu zviriko, please come to my inbox. Ndikuona kuti vanhu vakawanda vari kuuya nenyaya dzavo kuFacebook, vari kutaura nyaya dzekuti kumadzinza ekwavanobva vanenge vakatoudzwa kuti mumusha mune munhu akaponda munhu, so you can bring your secrets, family secrets, tinge tichizomaverenga panapa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yandiinayo, utsinyewo uko kwatakaitirwa navatete nemukwasha murume wavo. Handizivi kuti vakazviita nekuda here kana kuti zvakangoitikawo because vakabva vachizototiza munomu muJoburg vava kugara kuDurban. Nyaya mukomanashi yakatanga mainge muri mugore ra2022. Ndingangoti ndo patakatanga kuisa mari pasite nemurume wangu because takaona kuti nezvakaitika paCovid tikati izvi zvekuti unenge uchishanda zvinonetsa but zvinoda a business. Tikati manje business toita business akaita sei. Tainge tichingotaura kuma 2022 ikoko. Murume wangu akabva achizoti kana tikatsvaka motikari. Takatombonetsana ndikati ingawani vanoti munhu kana waita mari unofana kutanga watenga stand ovaka then wozoita zvemabusinesses.
after that. But murume wangu akazongonditi tainge tichifanira kuti tinge tichizotenga motikari, ainge achida kuita zveumalaich, ndikati hapana chakaipa, zvinenge zvakatonaka kuti tinge tichitopotawo tichitotenga building material tichitoita sei tichitovaka paya. Saka takazoita zvimari muna 2023, ndingangoti mablessings akatanga 2022 painge pari paChristmas murungu paakatidaidza ndokubva tatoenda kumba kwake, because ndaishanda as a maid, murume wangu sagarden boy akabva ati I want to bless you, ndokubva atotipa mari paya, wainge uri musi wa25. Saka sezvo tainge takatoita maprogram nechekare netwumari twatainge takapiwa nemurungu, takabva tachizongosungirira mari iyoyo. Saka ndiyo yakazoita kuti tinge tichizokwanisa kuunganidza mari. Taunganidza mari nekukasika, murume wangu akabva achizoti ngatitsvake motikari. Saka nerimwe zuva akangoti ari painternet akati Manyoni uyaone zviri pano, ndokubva ndachizoenda akabva achizondiratidza zvaainge achiverenga painternet. Saka kune imwe kampani iyi zvainoita kana uine motikari yekuti model yacho inenge ichitangira kana pana 2017 until 2025 unokwanisa kutojoina franchise yacho iyoyo. Inenge iri eCourier, maCourier companies aya vanokutora vobva vakuita training, then une mari dzaunobhadhara, but dzinenge dzisina kuwanda, about 23 something thousand mari yaunobhadhara kuti unge uchizotrainwa. Then after the training unenge wava kukwanisa kupota uchipiwawo mapackages aunenge uchifanira kuti unge uchitransporta around South Africa. Vanhu pavanenge vachitumidzira kunotora mapackage kubva kunana Pep uchimaendesa kumawarehouse, then ozotorwa achizoendeswa kumaairport, kana kuti mune muchitonotora kumawarehouse muchiendesa kumaairport, even kunana Postnet. Saka takaona kuti rainge ritori business rainge rakanaka. Kana iri semotikari vanenge vachida mapick up inenge iine canopy, motikari idzodzo vanenge vachida kuti dzinge dzichizova motikari dzinenge dziri malatest model kumira pana 2017 until 2025 malatest model chete. Saka takabva tachizotanga kufamba mumadealership. Takazoenda pane imwe dealership vakati vainge vachikwanisa kuti pane finance, but sezvo tainge tiri maforeigner, even though murume wangu aine work permit, vakati tainge tisingaqualify kuti tinge tichizopiwa motikari nyowani. Saka painge paine imwe Isuzu yainge iripo, ndo yatakazosarudza single cab iyoyo iri long base. Ngomanashi it was a second hand, but wenyasokuona kuti apa paita zvemotikari. Saka takabva tachizobhadhara mari ainge ichidiwa, takatoita mazuva tichiita matransfers nekuda kwekuti account yemurume wangu ainge isingabvume kuti tibhadhare mari yakawanda on the same day. Saka tabhadhara mari iyoyo 150 tikabva tachizonotora motikari yedu. Saka tatora motikari, takapaka motikari pamba, tikatanga kuorganize zvekuti mukoma dai tainge takangozvitsvakira zvedu driver ainge ari muSouth African, zvimwe kuda kusvika pari nhasi tingadai tichiri kungorana business, because vamwe vatakaenda navo kutraining ID crying vatova nemotikari 2-3, vamwe vatova ne4, but isusu mukoma takazosvika pakutorerwa motikari iyoyo nemapurisa. Munhu mutema mutyei mukomanashi. Ndichitaura nemi kudai ndine imwe depression isingaite kuti shuwa Mwari sei muchitendedza zvinhu zvakadaro, kuti takatanga kuseva mari 2022 2023 wose tichiseva mari apa tiine humwe urongwa. Saka hatina kukwanisa kuti tinge tichizoitenga 2023, takazonotenga motikari mainge muri muna 2024, ndobva tapaka motikari tikabva tachizotanga kuenda kutraining. Saka tainge takatotsvakirwa driver muSouth African nechekare. Saka takazongoti maSouth African zvinokwanisa kuzonetsa mangwana kuti muSouth African maybe akwanise kuti ange achizokupa respect semurungu wake, murume wangu uyu. Saka takataura naTsano Mukwasha, murume wavatete. Mukwasha ainge achishanda achiita zvekudriver matrack kuDurban uko. Saka vainge vakamiswa mabasa nekuda kwekuti
kwainge kwava kunetsa because vaipota vachienda vachinonotora mhenu kuti chii kuhaba kuDurban ikoko. Saka hanzi pagate painge pava kutogara paine home affairs vasingachatendedzi kuti vanhu vasina mapemiti vange vachidriva matrack. Saka takabva tachizotaura navo tikati motouya kunoku then imimi movha machizotibatsira mubusiness, because taingofungidzira kuti sezvo vainge vari munhu ainge agara achiita zvekudriva matrack vanenge vaine ruzivo. Saka takaona kuti zvainge zviri nani kuti titore uwo munhu weukama tichiti ibhizinesi reukama ratinenge tava kutoita iri. Saka vakabva vachizouya navatete vakatombogara pamba pedu vakazotsvakawo kumwe kwekugara. Vatete vakabva vachizotanga kuitawo zvesaluni because ikoko vainge vagara vaine saluni. Saka vainge vava kuita zvekuruka vanhu misoro pamba pavo, upenyu huchitoendeka paya. Takaronga motikari ikabva yachizoenda ikazonoiswa mastickers because kunyangwe motikari iri yako but inenge itori nemastickers ekampani yacho iyoyo. It will be like a company car but iri yako. Motikari yakadzoka yakanaka zvinengei, tikati basa ngarirohwe mukwasha. Saka vakabva vachizotora motikari. Zvatainge takaronga kuti tinge tichiita ndezvekuti around Joburg unenge uchingomhanya nemapackages uchiendesa mapackages kuna OR Tambo, dzimwe nguva uchienda uchinonotora mapackages kuma post office to post office nekuita door by door deliveries, because tainge takaudzwawo nevamwe vatakasangana navo kutraining vakatotudza kutoti zvema long distance hazvina mari, but kana mukarwa mashort distance iwewe unenge uine guarantee yekuti motikari yako inoswera ichitenderera around Gauteng, then usiku driver anouya achipaka motikari. But ukada kuti long distance, which means driver ndiye anenge ava kugara nemotikari, saka zvine disadvantage because anokwanisa kutotanga kutoita business nemotikari achitotakura zvinhu zvevanhu. But takangoti mukwasha munhu weukama, ndokubva tachizongosarudza sezvatainge takaudzwa nemukwasha kuti ngatitei long distance. Saka long distance yainge yakanzi nemukwasha tinofanira kuti tinge tichiita ndeyekuti kana kuri kunzi panenge paine mamwe mapackages anenge asingakwanisi kuti angachienda kunana Polokwane neflight then ozoendeswa kuma warehouse, then ndiwo anozoendeswa nemotikari idzi dzemakoria vachinodhilivha. Anokwanisa kutanga adhilivha kunana Mukopane, Polokwane achingoenda even kunosvika kunana Giyani. Saka tainge takaronga kuti ndozvatainge tichazoita sevanhu vainge vachiri kutanga. Takatombopiwa advice yekuti zvinhu zvamuda kuti munge muchiita zvinoda watovakana nemotikari 10 uchiziva kuti kunyange 1 ikaenda uko ikambonogara but dzimwe idzi dzinenge dzichimhanya malocal. Takabva tachizoti kuti tisazoita loss, akabva ati tinenge tava kuita zvataita kumatrack kuti kana track rikaenda kwarinenge raenda rinogarako kusvika richizowana load. Saka tikaona kuti zvainge zvichikwanisika kuti kana akanzi mukwasha anenge aenda kunodhilivha kunana Giyani aitombogara ikoko kana kwemazuva 2-3 then obva achizotakura zvinenge zvichida kuzounzwa kunana Polokwane then otora zvimwe ozodzoka nazvo kuJoburg. Dzimwe nguva aitonobudikira kunana Messina then ozodzoka achikolekta mapackages mumatown, masmaller towns akasiyana siyana. Saka mwedzi yekutanga zvinhu zvainge zvichitofamba zvakanaka. Nemurume wangu tainge tava kuita masacrifices kuti sezvo tainge tichiziva kuti iye mukwasha aikwanisa kuita kana mwedzi wose, aiti kana akabuda achiti ari kuenda kuMessina aikwanisa kutombogara ariko ikoko kunana Messina achinhongeredza zvima smaller packages achimhanya nazvo kunana Thohoyandou, vanana Giyani asingazorore. Saka ndo pakaitika mistake kuti ainge ava kunyanya kutambira kuMessina manje mukwasha akatanga kuita utsotsi hwevanhukadzi, akatanga zvekare kudzidzira zvehumalaicha zvokuti aitongotakura zvinhu zvevanhu otongoenda nazvo kubhodha achitoita mari. But vatete I blame her because vakazosvika pakuzviziva kuti ndo zviri kuitika but havana kutaura, vakangogadzirisana mumba mavo because dai vakataura kuti mukwasha ndo zvaava kuita, ava kutopota achitoenda kurwizi uko nezvimwe zvinhu zvaanenge atakura, dzingava dziri hembe kana kuti madoro, zvotoendeswa kuna Limpopo, zvotoyambudzwa, zvotoendeswa kuZimu. Idzi dzaiva mari dzake dzemuhomwe. Sezvo ainge ari munhu weukama, zvokunzi kutreka motikari tainge tisingambotreki, taingozvidza kuti paukama kunyange tainge tiinawo macar tracker mumafoni but taingoziva kuti
mukwasha pane paangazoita here madhiri nemotikari yaTsano. Saka ainge achiita madhiri mukwasha vachidya mari. Tichingoenda takadaro, isusu vaitotiona sekunge titori madofo, vanhu vasina kunyatsokuperera mupfungwa dzavo, because taiti zviya kana kuri kunzi vakanogara kana kwemwedzi, pavaizodzoka taibva tachizoti tava kukupaiwo extra because mambogara nguva yakareba musina mhuri yenyu. Saka mari yandainge ndichitowana ndichitoshanda samaid, ndikatora yangu, murume otorawo yake, then tobva tabatanidza tobva tapa mukwasha. Vanhu vane utsinye mukomanashi, utsinye hwatakaitirwa navatete nemurume wavo. Zvimwe kuda vatete ava vane secret yavanoziva yemumhuri kuti ivo nemurume wangu they are not related by blood, because mwana waamai vako haungambofi wakaita zvinhu zvakadaro uchisiya murume wako achitora marisk akadaro nechinhu chakatengwa nemwana waamai vako. Utsinye hwatakaitirwa ndainge ndisina kana tarisiro yekuti vanhu vangasvika palevel rakadaro. Saka zvavakazotanga kuita manje mukoma, ivo vatete ava vakatozviziva kuti ndo zvava kuitwa nemurume wavo, but havana kuda kutaura. Mukwasha uyu ainge aine hanzvadzi yake iyo yainge ichigara muPolokwane, uyo ainge achiita zvekuhodhesa fodya dziya dzisingatendedzwe nemutemo, maRG. Saka vakazotanga kuita connection paya paenda kurwizi vachinonosiya madoro, madragon nei. Saka aizobvako ikoko aine fodya dzaanenge abatisiwa, because vainge vava kutoita zvekutohodha fodya, then ozoti paanenge azosvika muPolokwane obva adhilivha. Sezvo aiti kana ava kubva kuMessina anenge aine kana tsamba, aine zvakangosiyana-siyana zvimapackages. Saka motikari idzi dzemakoria kashoma kuti dzinge dzichingomiswa pamaroadblock. Saka paakangoona mukwasha kuti alright, ndonyaya iripo, handingomiswi pose pose, ndinongomiswa pekuti panenge pari tight. Saka akazotanga kuitawo zvekuhodha, vachihodha vainge vava kuzviitawo pachiukama chavo, isusu tisina kana chatinoziva. Mukomana izvezvi kutaura kudai, ndatova nedambudziko rekuti kana ndikangofamba kana kweabout 5 minutes ndinotanga kuzarirwa, kana kutodonha pasi ndinokwanisa kudonha pasi nekuda kwezvakaitika. Aisuzu itori mumaoko emapurisa. Tichitaura kudai, zvimwe kudai yakatoendeswa kuauction 150,000 mukoma, yakangoenda kungonotenga motikari yekuti munogara nayo for less than 6 months. Asi Mwari vane tsitsi here? Ndiudzeiwo kanai mukomanashi, kana Mwari vaine tsitsi sei vachitendedza zvinhu zvakadaro kuti zvinge zvichiitika kune vanhuwo varombo vakaita sesu. Shuwa kutambisa mari, apa tainge takati tava kutanga kuita zvemabusiness. Mumba hamuchina kana mufaro. Ndine bitterness towards my husband, ndine bitterness towards vana, because ndava munhu ava kutongogara akangotsamwa nguva dzose nekungogara ndichingochema nekuda kwezvakaitika. Motikari yakasvika pakutorwa nemapurisa because yakazowanikwa iine fodya dzisingatendedzwe, iwawawa maRG fodya dzekuZimbabwe. Ava vanhu vakaramba vachienderera mberi nemabusinesses avo, tisingatozivi kutoti vari kutoshandisa mudziyo watakaita 3 years tichitenga. Dzimwe nguva taikwanisa kuita mazuva tichingodya sadza necabbage rinenge risina kana madomasi muchoni, nekuti nyama yakachipa kudai, but tainge tisingade kuti tinge tichitambisa mari, tichiti tichatengawo motikari then tobva tachizoisawo pafranchise. Vamwe vatakaenda navo kutraining shuwa kuita motikari 2-3, isusu yedu motikari yakasvika pakungotorwa nemapurisa ende chekuita hapana. Saka Tsano navatete vakabva vachizotenga stand. Havana kutiudza, vainge vava kuti pavanenge vari kuMessina votakura simendi dzavo voenda vonopa vakomana simendi dzotoyambudzwa. Saka motikari idzi kana wajoina franchise, motikari yako inofanira kungogara iri up to standard, iri roadworthy, because vanoita ma-inspections. Komana shitai kuvara nekugara tichingonogadzirisa motikari. Ndakapedzisira ndava kuziva kuti chii chinonzi suspension, because motikari yaikuvara mashocks. Matai awa handitauri, taigara tichingochinja matai nekuda kwekuti
Mukwasha ainge achirova malong distance nekusazivawo mukoma motikari. Izvi zvetransport zvinotoda kutoti uzviite iwewe uriwe unenge uchidhiraivhira motikari yako, because unoshandira vanhu ende vanhu vanoshandisa mudziyo wako kusvika ivo vatopfuma ugosara uri murombo. Hatina chatainge tichiziva nemurume wangu. Taingonzi kuroda kuchinjwa matai before inspection, kuroda kuchinjwa mabrake pads, kuroda kuchinjwa chakati. Imari dzinenge dzichingobuda chete. Hatina kana profit yatainge tichawana ipapo, because mari yainge yava kungoshanda kungogadzirisa motikari. Ivo vachitakura simendi dzavo, vachiita humalaicha, vachitengesa fodya. Kwava kunotenga stand mukoma. Vatenga stand vakatoforomesa zvitina, vanhu vava kutotanga kutovaka. Saka nerimwe zuva Mukwasha akati achibvako kumesina ainge aine fodya dzake ndobva achizobatirwa muLouis Trichardt. Chakaita kuti Mukwasha ange achizobatwa, akaonekwa akapaka achito-offloada fodya. Ainge aine umwe mukadzi waainge achito-offloada. Ndokusaka vakazokwanisa kutiza. Mapurisa ndokubva asvika paground, ndokubva vapunyuka vakatiza. Vatiza kudaro mukomanashi havana kutiudza kuti ndozvaitika. Vakazototiudza vatoyambuka vava kuZimside. But inini manje, the previous night ndinopedza ndakarota ndainge ndichifamba. Ndopandakabva ndachizoona Mukwasha ainge akamira but achiratidza kuti akatsamwa. Ndikabva ndachizosvika paya ndikati, ko sei muri kurakidza kuti makasuwa, kasati kukubhadharai zvinokufadzai moyo wenyu here? Ndopavakabva vachizongonongedzera kwainge kuine chitutu chematombo ainge akaunganidzwa. Vakabva vamhanya vakaendako ikoko, vakabva vatanga kutema motikari nematombo. Ndikatanga kuchema ndikati, musadaro kani, musadaro, tarirai muone kuti ndipo patiri kutotarisirawo kuti tichazopfumirawo ipapa. Zvino kana maparadza, kana mava kuda kuparadza mudziyo watakaita makore tichishandira, hausi uroyi here ihwohwo? Vakabva vaseka. Ndopandakabva ndachizongoona murume wangu atosungwa nemapurisa, achirohwa zvisingaiti nemapurisa. Saka pandakamuka ndakabva ndaudza murume wangu, akati maybe ihope dzechando, ndokutaura kwaakaita ikoko. Saka ndakabva ndachizoenda kubasa. Ndaenda kubasa, murume wangu haawanzokuti kana kakufonera ukasadavira call oramba achingokufonera. Saka ndakabva ndachizoti ndiri kubasa. Musi wacho iwoyo ndainge ndiri kupeace job. Pandakazoti ndatopedza kutoburitsa hembe dzangu muwashing machine, ndakatoisa mune chimwe chikreti ndichida kuenda kunodziyanika kuseri kwemba. Ndopandakabva ndachizotarisa foni yangu ndikaona kuti painge patori ne6 missed call. Mukoma, pandakangoona missed calls akawanda kudaro, I just knew kuti there is something that is wrong. Neopedza ndainge ndakarota dziya, ndakangonzwa kungopera simba, ndikatogara pasi ndikatanga kuchema. Akaramba achingondifonera because ndaifungidzira kuti it's either Mukwasha aita accident akafa kana kuti murume wangu pane zvaitika akasungwa nemapurisa. Ndopandakazodavira call yemurume, ndadavira foni, murume wangu ndakatonzwa kutoti munhu ainge ari kutochema, akangoti manyoni, motikari iri kunzi yabatwa nemapurisa. Ndikati yabatwa nemapurisa? Kosei, chii chaitika? First of all, motikari tainge takaitenga padealership, everything was in order. Etova motikari yekutoti kana wakaitarisa waikwanisa kufungidzira kuti imotikari nyowani, because imotikari yaitoshandiswawo pakampani ende yainge isingatombofambi. Makilometers acho ndangokanganwa, but yainge itori nemakilometers ainge ari pasi zvisingaite. It was still new and iri latest model yemaIsuzu ainge achangobva mukubuda. Saka pandakanzwa murume wangu achiti motikari yatorwa nemapurisa, ndakati chii chaitika, kuti motikari yainge yakabiwa, what really happened? Saka ndo pandakangoti nekuda kwekuti Mukwasha haana work permit, pamwe vabatwa vasina work permit. Saka ndakangoti kana yakadaro hainetsi, tinokwanisa kuzongoona kuti toita sei, because murume wangu ane work permit. Paya mukomanashi ndabva ndachizotoudza murungu wandainge ndichiitira peace job, ndikamuti handichakwanisa kuramba ndichienderera mberi because kune emergency yaitika. Ndobva ndatoita Uber ndichidzokera kubasa. Ndadzokera kubasa kuya kwaandainge ndichigara nemurume wangu, ndopatakabva
tachizotanga kutaura nezvayo nyaya yacho, tikabva tatotaura neumwe mupurisa kuLouis uko, vakabva vatiudza kuti motikari yakatoita sei yakatobatwa. Mukomana acho takatanga kutsvaka mari because zvakaitika tisina mari. Takabva taona kuti sezvo nguva dzainge dzatofamba kuti tinge tichabhuka bhazi on that day zvainge zvisingaiti. Takazobhuka bhazi remangwana makuseni kuma9 tainge tava mubhazi ndisi uyo takananga kuLouis Trichardt. Tikabva tasvika papolice station painge paine motikari yedu. Tasvika paya, chekutanga chavakatibvunza ndechekuti sei driver wedu akatiza. Ndo zvinonyanya kundibata izvozvo kuti Mukwasha paakazotitumidzira message, achitumidzira murume wangu message kuti motikari yatorwa nemapurisa, haana kuzombobatika ende takangoenda tiri murima tisingazivi kuti sei motikari yainge yabatwa nemapurisa. Saka patakasvika ndo patakabvunzwa kuti ko driver wenyu sei akatiza. Murume wangu akabva ati maybe akatiza nekuti haana mapepa. Zvikanzi takutoda kutosunga iwewe because motikari yako yanga yatova netime and we have been tracing your car. Motikari iyi inoita zvesmuggling, inosmugla zvinhu zvekubiwa zvichiendeswa outside of Zim and inotakura smuggled items, illegal items. Mukomanashi patakaudzwa nyaya iyoyo unopererwa kuti motikari inoita zvekutakura zvinhu zvisingatendedzwe, inoendeswa kuRwizi uko ichinonoyambutsa zvinhu zvekubiwa zvaichengeteswa vanhu Messina, zvinenge zvabiwa zvombogariswa Messina zvozolodwa mumotikari yedu zvoendeswa kuRwizi. Munhu mutema neutsinye mukoma. Musafa makanyeperwa. Munhu mutema mutye. Ndasimudza maoko mukoma. Saka ndakabva ndatotanga kutochema ipapo pandakanzwa mupurisa achitaura nyaya iyoyo. Vakabva vati hazvinetsi, nyaya iyi it's either tosunga iwewe then you have to go to court, but ziva kuti if you go to court nenyaya iyi ndiwo unokwanisa kuzofira nyaya yezvinhu zvose zvatakasangana nazvo zviri mumotikari, because mainge muine saga rembanje uye zvekare mainge muine fodya, mabricks efodya akawanda. Saka murume wangu akanzi employment contract iripi, mushandi wenyu mainge makamuregister here neDepartment of Labour uye zvekare nemawork permit, plus work permit yako iyi haikutendedzeka kuti unge uchirana business muno muSouth Africa, muri kuzvifambisa sei? Kwamana chitakapererwa tikaona kuti hapana pamhepo dzazosimuka manje. Zvatakangoita, murume wangu akangotora foni akabva ati it's okay, let me call my lawyer. Ndobva tabuda panze. Tichingobuda panze, murume wangu akabva ati mukati umu ndikangodzokera ndikaramba ndichida kupresa nyaya iyi ndinotovharirwa same time. Saka ndo zvakaitika. Takazogara kuLouis tichitoshaya kana simba rekuti tinge tichidzoka kunoku kuJoburg. Ndobva tachizoenda kumusha. Mukwasha haana kumbobatika, ainge achingojamba jamba, ndaenda kumasvingo, ndiri kwakati. Ivowo vatete pavakangonzwa zvichinzi ndaenda kuZim, mafoni avo ainge asingachapindi, vakatodzokera kuDurban. Mukwasha akazongoti achingobvawo kumasvingo kwaaiti ndiri kumasvingo, ndichauya ndiri kumasvingo, ndobva atongoti kuDurban. Izvozvo vanotofamba nerimwe track. Ndo zvakaitika izvo mukoma. Ende munhu unofanira kuti unge uchimutya, ukangoona chinonzi munhu chitongotya because munhu akaoma. 3 years mukoma has gone down the drain. Tichishanda, hatisi vanhu vane mari. Ndinotoshandawo as a maid, murume wangu ndigarden boy. Ukaona maid nagarden boy vasvika pakukwanisa kutengawo Isuzu inoita kunge nyowani, Isuzu yainge iri latest model mukomanashi, tonziwo tatenga motikari yakadaro, but yotadza kulasta gore chairo. Inini kana ndikafa kukuudza ichokwadi mukomanashi, kuzorora kwangu kuchanetsa nekuda kwezvatakaitwa izvi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Pakaipa, ngatitaurei navo mucomment section. Munoti kudii nenyaya iyi Vedare? Zvakangooma hazvo veduwe.